kwandaita pano kuburikidza kwevana vakauya mukati medare vakatungamidza namai vavo isu tichiwanikwawo tichinzi vana asekuru Shumba vanowanikwa muZimbabwe vari vanononora mhere kuti zvinhu zvavanoda zvinge zvichiendeka chakanaka zvinge zvichibuda. Kuuya kwandoita pano ndauya kuburikidza nevana vakapinda mukati medare rangu vatatu vauya naamai vavo vechifoo nekuda kwematambudziko isusu tozikanwa tiri masvikiro emuzimbabwe muno anobatsira vanhu vanenge vaita matambudziko mukati memisha vanenge vachitambudzika nekunetseka ndivo vatinouya kudzikinura. Totenda. Rakajeka harina chakaipa. Eh, inini ndatsikawo pamusha penyu asi ndine kwandinobva. Zvakanaka hapana chakaipa ini ndatsikawo pamusha penyu asi ndine kwandiri kutobva. Ndotobvawo kumusha kwemai vagera apa. Ndotobvawo kumusha kwamai vagera apa. Asi dare ndirimwe chete. Asi dare rimwe chete. Kusvika ndisvike pano. Dare rimwe chete neravafambira pano. Eh, kuti muve nekuzogutsikana kuti dare nderimwe iro. Kuti muzova nekugutsikana kuti dare rimwe chete. Randafambira kwandabva. Randafambira kwandabva. Nepandiri nhasi. Nepandiri izvezvi. Daidzirewo musikana akakosira. Daidzirewo musikana akararo. Mudiwa na sekuru. Ndinotongoendawo. Ndinotongoendawo. Ko zvizvi zvinondinetsa. Ndakaudza kuti kusunga musi kunge karume kumachiri ndakati Bisi kwa wenyu mhani hamusi wamunoda kugara iro. Mudzimba dzakadai here? Tibvi mudzimba dzine magona anenge achadonha evana. Ivo havasi kuona vanhu vacho here varimo? Vana sekuru handibve mudzimba dzine madhuwa anotanga achadonha nevanhu saka musandidadire ndapota. Handiti zvekudadirwa kandidadira ndokudadira ndobva ndatoenda. Usavhare mhino hanzvadzi kweva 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 nhingi kuti zvikasire kudarika. Ukandidadira ndotokudadira unoti handiti ndine nhamo ende ndodada ndobva ndaenda. Anongosara nenhamo yake ndiye. Nako ndozodii. Hapana chandii ndichada. Ndopekupedzisira pano. Saka Imbomira henyu pane zviri kuitwa muno. Runyararo. Anotaura anotaura kumba kwake panguva dzose. Riva. Riva zvese. Riva. Riva. Imi amana undidzingisa pano imimi. Mada undidzingisa pano imimi. Ndogara kupi kwenda handina hama ini ndoenda kupi kwenini. Mada undidzingisa pano inini ndoenda kupi kwenini. Ndoenda kupi kwenini makatidzingisa pano inini. Ndoenda kupiko? Ndoenda nogara kupi kwamakandidzingisa pano? Ndonogara kupi kwenini? Ndonogara kupi? Makandidzingisa pano, ndogara kupi? Makandidzingisa pano, ndogara kupi kwenini? Makandidzingisa pano, ndogara kupi kwenini? Ko ndimani? Hayi, hamusi kundiziva. Ini ndanokuziva musati Taura, mambouya. taura. Ndini tete wenyu, ndini tete Tete wenyu. vapi? Tete vapi? Tete changazo, ndini. Uri kudei kwandiri? Ah, iwe usandinetse mani pamakabvirira muchingondinetsa. Tikukunetsei. Ah, ndizorodzewo ndaneta ini. Chii chaitika? Ah, ndaneta. Chii Nyama chaitika? dzangu dzakutorwadza ndaneta. Ah, muri kungondifumurisa. Chii chiri kumboitika? Nei? Ah, komana inini ka ndichagara paiwe inini. Wakavaita seiko vasikana vasvika pano? Vapiko Ivava. masari ese hamugare dzimba imi hamugare dzimba. Wakawaisei? Masari Nechii futi? mhepo dzakabva dzongori mungoita ngeimbwa mugare nevarume imi. Nechii futi chawakaisa kune vana ivava? Chii chei? Chii chimwe chese chawakaisa? Cheiko? Taura. Iwe unovhaira iwe? Ndinovhaira nei? Ah, unotanga utondionawo nhasi. Unondiziva iwe? Unondiziva? Handikuzive. Saka Ndosaka ndauya kunozokuona. wandiigireiko? Ndakuigira bhutsu. Dziri kupi? Unza ndipfeke. Eh? Unza. Torai kabhutsu dzandaigira atete vangu pano. Eh, unza ndipfeke. Torai kabhutsu. Hatiti vanoda kupfeka. Vanoda kupfeka. Eh, ndinoda kupfeka. Unogopfeka chirudzi ndisingaende kubasa. Kubasa kupi? Kubasa kachaiko. Ngogarai. Saka unogopfeka sebhutsu dzacho ndisingashandi. Ndati ndipe bhutsu. Revai zvese. Ndipe bhutsu Topedzera ndipfeke. nguva. Taura. Zvese. Taura zvese zvawakaisa pandiri. Iwe, Wanditambudza kwane ah, makore. tete, ndione ndikutsva. Ah, ndikutsva, tete. Ndikutsva. Ah, ah, ah. Uri kutsva neiko? Ah, Hausi kutsva. ah, Hausi kutsva. ah, ndikutsva ini. Hausi moto uyo. Ndikutsva, Haiwa ndikutsva. ndezvechirungu. Chirungu Ndezvechirungu. chipiko? Ndezvechirungu. Ndikutsva. Ndikutsva ini. Hautsve. Ndikutotsa. Hautsve, hautsve. Ai, Uyai ndakutodzimba mugare apa pana. nevana Aiwa. venyu. Uyai. Handina pekugara ini. Uyai apa. Ndautodzingwa pano handina pekugara ini. Handina pekugara ndautodzingwa hapana chandida ndakafumurwa zvinhu zvangu zvese hapana chambo Fumura kazvinhu zvako tizwe. hapana Umbori neiko? Saka iwe wati ndiwani zviya? Ini ndini changazo Changazo ndiyani muno mumba muno? Ndini. Ndimi. manaka ndina pekugara ini handina pandichagara inini ndautombofa zvangu ini handina chandida ini Kugara apa, wemugara apa, rubasa apa. Uya kapa natete Ugare vako pana apa. tete wako. Wani ndo tete wako. Mudzingwa nani? chadzingwa ini handina pekugara Chovha. Nani pano kudzingai? Uya, Handisvebera apo. Chovha. Chovha uko. Mudzingwa nani? Andobatsira kudzinga vanhu, hapana nokudzinga. Swederai uku. Swederai uku. Ah, tete ka Swederai, swederai mberi kuno. Ah, inini ka Ah, ini handisina pekugara ndakudzingwa ini handisina pekugara ini Mudzingwa nani ko? Kudzingwa nani? ndikudzingwa nevana handisina pekugara handisisina handisina pekugara ini Chii chikonzero chikuita kuti udzingwe nevana? inini maundondifumurisa zvinhu zvangu zvese Zvii zvauinazvo zvinhu zvacho? Neiko? Zvii zvauinazvo? ndinokupai mhepo ndinokupai mhepo ndisararwe musagare dzimba imi Ko baba vevana ava vakaiswepi? variko uku variko Vari kupi? Makavaita uko sei? kudharu Hanzi veduko wakavaita sei? Ah, ndakavadya ini ndakavaviga nemasavira angu kweni Makaita sei? Wakavaita sei chaizvo chaizvo? ndakavaisira mushonga mudoro Mukaita sei? Ukaita sei futi? neiko Wavaisira mushonga mudoro ukaita sei? vakafa tikavaviga takadya matumbu isu takadya matumbu namasavira angu Zvikadi. Zvikaita sei? ndakatiza ndakadzoka kuno Zvakaoma naye. Zvikafamba sei? Zvikafamba sei? Ndokwandakauya ndichienda kwandaienda kuno. Apa magariro che handina magariro pano ini. Ndikutodzingwa nezvamandiitisa izvi ndakutodzingwa ini. Naaniko anokudzinga pano? Ndodzingwa nevana vangu ini. Vana vacho vangani ko? Ndine mumwe chete. Ko vamwe vari kupi? Ndakadya. Ndakadya vamwe vese ndakadya. Vanga vambori vangani vana? Vana vangu? Eh. Koshi, piri, tatu, ina, shanu, tanhatu, sere. Zvikani wezvi? Zvazvisere manje. Izvi. Eh. Izvi. Fumbamwe. Zvafumbamwe. Izvi. Gumi. Ndo vanga vari vana vako. Ehe. Wasarwa ne one. Ndasara nebodzi. Ah. Saka wakaita zvekuvaita sei vana? Ndaingorwa, vaingorwara nemusoro ofa, orwara nemusoro ofa. Zvichikonzereswa newe. Ndini ndakadya nemasavira angu. Yezvo. Usingagarire vana kumusoro. Ani? Iwe. Ah, handitobvumirwa kupinda mune chitunha ini. Ndinobatwa nechandodya. Yezvo. Sezvamaita masikati mama kuda kudya mwana ane mimba. Eh, ako tinokatambisa. Sezvamaita masikati kuti mamuda kudya mwana ane mimba. Eh, ako taikatambisa bhora ako. Ndekapi manje kaunga uchitambisa bhora? Aka. Ndikakaka. Eh, ikaka. Idzinza rako here? Harisi ka. Wanga uchidei pasi? Ndaingouya ndopandakawanawo ikaka. Ko dzinza rako riri munomu? Uyu ndichangazo. Ko uyu ari apa? Upi? Uyu iye ari kutaura. Hanzi tariro. Ko uyu ari kutaura pauri? Hanzi ani? Hanzi Greatest. Eh eh. Eh. Saka unovashandisa basa rei vana ivava? Havagare nevarume ava. Vambori vangani ko mumhuri? Mumhuri mavo. Amene hanzi nonzi Beauty. Andiziye kuti Beauty aripi. Oh, Beauty. Unomuita sei Beauty? Ah, Beauty ndada tomudya Beauty. Wanga uchida kumudya? Eh eh. Uchimudyireiko? Kumudya na ndisisina kanyama ndada kumudya kuda nyama. So zvii zvimwe zvaunoshandisa kuvana ava? Imbwa idzi, imbwa havaroorwa havagare nevarume ava. Imbwa havagare nevarume. Eh eh, masari mhepo pasvika sha sha sha. Alright. Saka chii imhepo rudzi yaunoshandisira kuvana ava? Mhepo rudzi yekudiko? Imbwa ndinoda kuziva ndudzi yemhepo yaunoshandisira vana ava. Ah, iwe nhai Tariro. Ungangoziva zvangu, ndokumbira undiregere. Imhepo rudzi yaunoshandisira kuvana ava, vasikana? Ndinongosaidzira mamhepo ikoko. Mamhepo rudzi uchishandisei? Taura zvaunoshandisa. Unomboshandisei? Saka une mari kai? Ih, mari? Mari unayo? Handina mari. Ndikuzvinzwa. Ndikuzvinzwa. Saka unoshandisei? Zivo ndiani? Changazo wacho unotorwa ndiani? Ameno ka munobvunza imimi ndimi munototaura. Ah, nditobvunzawo kana. Kutobvunza notisa Inini ndiri atete wavo. Hanzvadzi yababa avo. Saka inini hapana zvandikuziwa munoziva. Eh, hapana zvandikuziwa. Hapana chaari kuziva Eheka. Pamusoro yambuya. Eh. Mubvunzo wabvunza maunzwisisa. Ha? Mubvunzo wabvunza maunzwisisa here? Manzwisisa here zviri kubvunzwa? Ari kutanzi ari kutaura ani? Ndikati handizive kuti ari kutaura ani. Alright, ambuya anonzi Changazo ndiani? Inini ndinonzi Changazo. Ko anganga ari Kare tete? kare. Anga anganga Manje ndichiri mudiki. Iyo mazuva ano ndininzi Monica. Oh. Ya. Aiwa, hapana chakaipa. Naye ambuya. Eh? Imimi anganga ari anganga ari hanzvadzi. Ndinonzi Monica. Anganga ari tete wevana vandiani? Ha? Anganga ari tete wana ndi? Monica izita rako here? Zita rangu ndakapiwa ndato ndisati ndaita mazano kudai. Ramataura ko ichi. Hmm? Ramataura kuti Monica ndirani? Ramataura kuti Monica nderani? Ndakapiwa nasekuru wangu. Rini? Kare kare ndisati ndazvara. Oh, saka izvezvi makunzi Monica. Ehe. Asi kare mainzi Changazo. Ehe, ndakapiwa ndiri kumusha. Ndimi makutaura. Ah, ndini ndiri kutaura. Tikirai mashoko. Aiwa, ngataure izvo ari kutaura. Taura Ndinozaure. Taura zvese. Ndinoteerera. Ngataure. Unoshandisirei vana ava? Ndinovashandisa vana vangu. Unomboshandisa chii? Kushandisa chicheko vana Zvinhu vangu. zvako zvaunoshandisa taura. Unoshandisa chii kuvana ava kuti vasagare mudzimba? Pamusoro dare, da kuti dare rimwe chete tifambidzane tisarasana ndizvo? Anonzi Changazo mumhuri momuziva wena? Kari mukati kari mukati menoimba matiri mungange muchimuziva wena? Pane mazuva matatu Akapiwa Pamusoro iyi. Changazo inini ndiri kugara apa Pamusoro iyi, paekati. pamusoro yambuya chimbonyararai. Eh. Tiri kubvunza munhu wese akateera ari muno kwete imi moga. Tiri kubvunza munhu wese ari muno. Anonzi Changazo momuzivawo here mhuri iri muno? Naiveika vanhu vacho wamunoziva anonzi Changazo ndiani? Changazo ndeupi? Ndimi. Ha? Ndimi avatete. Ndive. Ndimi. Dai Uyu baba akati panapa. hanzvadzi. Anonzi Changazo momuziva here? Zita zita renyu Ah, hanzvadzi. zita ramai handaroziva ndoziva ravo vanotaura kuti Monica racho ndorandinoziva. Hunzi Changazo izvo sandambobata hangu nokuti Aiwa, hatina kuti tirideidzei. Makamborinzwa here richitaurwa pamusoro pemainzi ndo zita ravo kana kuti vachimbopuwa zita iri? Ndinonzwawo zvichitaurwa. Eh, hazvirevi kuti amai vako vakapuwa zita wanzi waritaura kana watuka. Asi kana wanzwa zita richitaurwa, zvakafanana nemuri zvamuri baba. Unogona kutaura rimwe zita, animuzviona? Rekuti vana vako vagona kutideidza nokuti zita rinodeidza enyu kana nasekuru venyu, hamuzviona? Asi zita riri pamuri. Mateerera. Ukaritaura zvinonzi wadana mai vako nezita rako, wadana baba vako nezita rako. Mapanzwisisa? Saka kana tichibvunzana sedarika, toda kuti tiite dimudziro pane kuti tirebese nyaya. Ona. Baba anonzi Changazo momuziva wena. Zita remamboridzwa musati marinzwa. Kwa imi zita Changazo muriziva here? Mamborinzwa wena. Ndichiri mwana mudiki. Vanhu Changazo. Changazo ndini. Ndichiri mwana mudiki. Alright, ndibvunze ambuya pamwe chete. Zita iri zvamakaripiwa muri mudiki rakazopiwa ani mumwe munhu zvekare? Akazoti hanzvadzi yangu. Hanzi zita renyuri ngakupa mwana wangu. Upi? Kuti Changazo mwana wake akabereka uyo tineiwe. Tata iwewe uda kupereka pereka asi inini rangu kwainini rapera inonzi Monica. Hanzi hazvina mhosva kana mukagara Monica asi ndodawo renyu repaudiki. Zvinoitika pazita ambuya chero manga mune zita renyu rikashaya vanorideidza zvero kuti rapera kana mamboripiwa rikanga muchideidzwa. Ina kuti nzvimbo yaunenge uri unodeidzwa nerimwe zita kana kuti unodeidza nekunzwisisa kwako kuti vanokodzera kudeidza kana havakodzeri kudeidza. Saka vanhu vachikudeidza zita iroro izita rako. Asi kana pasina anova nekodzero yekudeidza havakwanisi kutaura nezvezita rako. Semwana wenyu uyu mukapiwa zita remadunhurirwa haagoni kuridana nokuti anenge achimhura amai. Manzwisisa? Nokuti pamazita aipiwa amai nedzimwe nzira dzavaipiwa haagoni kuzvidana. Mukuteerera? Ndikuzvinzwa. Semuenzaniso, chero mukanzwa kunzi mwana wepfambi chaiyo, pane pangati mai yangu ipfambi here? Chero zviro zvinenge zvinochengeta pamusha. Ndoti semuenzaniso mwana akanzi mai ipfambi kana kuti baba kana kuti imbavha. Panenge atora baba vangu iye vanoita basa rekuba here? Aiwa. Asi anongoti baba vangu ndi baba vari kuchengeta handiti? Nokuti vanhu pane ndozvizvi vachengeta. Saka zvinoi mukati tiri padare tokubvunzana zita kuti zita ritaurike moti aiwa hamurizive. Mai muchiedza Ndiani kuti ataura kuti handirizive? Chinga ndataura ndati ranga riri rangu. Asi sekuru wangu ndiwakazoti aiwa zita iri haridikane futi kuti ndokundiregera kwakundipa zita kuti Monica. Haisi mhosva. Vandipa Monica. Saka hanzvadzi yangu manje pakazobereka uyo Maidzimwa zita iri nokuda hanzi kwechikodzero chei? ndiri kutora zita renyu. Ndikati manje inini harichashanda. Pamusoro mbuya. Zvinenge zvinotitorera mwaka. Hanzi zvinenge zvinotitorera nguva. Tinoda kuti tigadzirise zvinhu zvinofamba. Taurai ka. Tarisai kuno. Handi munoona kuti vana vane vanzvadzi dzenyu dziri kutambura. Murikuzviona here kuti vana vehanzvadzi yenyu vari kutambura? Ndinozviziva ini ndiri kugarawo zvangu. Ini ndiri kundozvigarawo ndingazvizive here? Mukuzvinzwisisa here? Mukuzvinzwisisa here? Ndiri kunzwisisa. Munozviziva here? Munozviziva here? Inini handizvizive ndakaudziwa naiwo hanzvadzi kuti inini hanzvadzi vachihwara hanzi inini mwana wangu andiregerera asi pamberi uchaona achatambudzika. Izvozvo ya ndakaudziwa. Zvakanaka. Zvakanaka. Makaudziwa kuti vachatambudzika pamberi. Mubvunzo wangu Makaudzwa kunzi uri vachatambudzika pamberi. pakuti. Mirai. Mubvunzo wangu uri pakuti akaviga hanzvadzi yenyu imi ari ega ndiyani mukadzi wacho asipo? Hanzi mubvunzo wangu uri pakuti akaviga hanzvadzi yenyu ari ega mukadzi wake asipo ndiyani? Iyo akafira kumoza, akafira kumoza, haana kufira kuno. Akafira kumoza, haana kufira kuno. Dai akafira kuno, dai takatora akadzi wavo. Ukazoita vakadzi vana Tati ah, mabhiuti avo. Makatora. Ndati dai panga pari padhuze, dai ndakatora amai Kwandiri kubva. Kumoza. Kumoza kakafira. Muti akafira mune. Vakafira kuMozambique. Eh, kuMozambique. Makamuviga nani? Makamuviga muinani? Ndakaviga nemurume naandinaye na takabva tatora sahwira kuti hapana zvetingaite. Eh. Eh. Isai murume. Ndozvatakaita. Sandizvo here zvazvingobuda nguva dzese. Eh. Saka baba avo akataura kuti andiregerera. Ndizvo zvanga zvingobuda nguva dzese kuti imimi hanzvadzi yenyu payakafa makaitora mukaiviga nemadzisawira enyu muri muraya. Handina kuuraya ndini. Ndizvo zvanga zvichitaurwa nguva yese iyi Musamhanye kuti hanzvadzi mhanye. yenyu payakafa makaiviga Musamhanye nemasahwira enyu mhanye. asi murimi maiuraya. Musamhanye mhanye henyu. Handina kuuraya hanzvadzi Ende zviri kunzi pakavigwa hanzvadzi yenyu mamuri mega pasina vanhu. Chokwadi wani. Kuapa chokwadi chiri kungodzokorora Chokwadi chingazoramba pakuti hamuna kuiuraya asi Ndizvozvo pakunoviga tazvinzwa nevanhu. tazvinzwa tazvinzwa. Ini ndingachengeta Pamusoro hanzvadzi yangu yamai. ndida kudya. Pamusoro yamai. Hanzvadzi yenyu makaviga muinani imi? Panga paina nani? Panga pane madzisahwira Vataura kare, eiko. vataura kare. Imi imi mamuripo here kana mamusipo? Nandiripo. Ko mukadzi wake anga ari kupi? Ndati kumoza hakusi kuno. Ko mukadzi wake anga ari kupi? Akadzowa Saka anditi ari vana kuno. vehanzvadzi dzenyu dzikati dzida kuenda kunoratidza pakaigwa baba munovaratidza. Ndinoenda nawo akandikwidza. Ndinoenda nawo. Kunovaratidza. Ehe. Saka hanzvadzi yenyu yakafa kune makore mangani? Hanzvadzi yenyu yakafa kuva nemakore mangani? Ah, uyo ane mazuva zvawo. Saka chii ah. Chii chiri kutadzai kunoika? Kunodi. Kunoratidza hanzvadzi. Chii chiri kutadzai Ndinokwira ku- nei? chii chiri Ndinokwira kutadzai nei? kunoratidza Vanoshaya vana? pfuma here kusvika Vangashayiwa here mari Akatsvaga yekukwidza? ndinoenda nawo. Akatsvaga ndinoenda nawo. Handirambe. Handichimbonzwa makohwa muno. Idzi nhumbi dziri apa ndedzani? Izvi ndezvangu. Ndezvenyu. Eh. Zviri kugarire muno muimba yekubikira muno. Zviri kugarire muno mukitchen. Ndikubvunza iwe. Inini Iwewe. kuti zviri kugarira imunhu Eh. ndimo ndinorara. Ndomaunorara. Eh. Muno. Eh. Hauna pekuvatira. Hamuna bedroom. Mondibvunza seiko inini zvese izvo. Ah, Ini ndinorara muno. Ndinanga ari Ndataura. mushava. Eh. Ukuzvinzwa. Munondibvunza sei imi? Ko manje handii ndiri kudairai kuti ndinorara muno. Uri kuzvinzwa? Idzo mabhurangeti Zvandichasiyana here? Hapana. Hazvina kusiyana. Hanzi zviri kusiyana here? Hazvisi kusiyana. Imi. Zvamuri kuita chaizvo chaizvo. Ichiri kumba kwangu. Kubva Pamusoro tichiri kumba Kuti kudare. vanzi mungandibvunze. Mhepo yange ichibuda pamuzukuru penyu yamaona iyi. Munganditaura- Yange ichitsanangura sematsananguriro amuri kuita iwaya. Hazvisi kusiyana. Sekutaura kwamuri kutoita iko. Mungandiudza imimi kuti hanzi mungandibvunzire kuti Pamusoro vedare vesare muno. Imi. Handi muri kunzwa matauro ari kuita sekuru aya. Nematauro amboita mhepo yabuda apa ndofamba semunhu wese anga akateera ndika. Hanasi Mama hapana Terere. chatombotaurwa chisvina. Eh, pane paka hani ndofamba kuona zvatuita izvi handiwa tiri kutora ningiri mazuva aya nemashoko aimuona. Pane pekutogwa kuri nhingerai futi muone nekunzwisisa kuti mashoko ari kutaurwa apa paya nepakataurwa tisiri kuno zvasiyana here pari kugara ava nematauro ari kuita. Ende uyezve kuuya kwataita panapa hapana ngaruziva zvepanapa. Zvakafanana. Munzwise kusiyana kwazvo kana kuti kufanana kwazvo. Zvazvikufanana Asi matauro azviri kuita nemagaro ari kuita munomu Iyo mbuya zvakataurika tisati tauya pano kuti tizoona simba kana kuti tiuye panapa mashoko akataurika ava ese zvazviri Nekuti mukaera manzwisisa mangwana manzwa here baba kuti uye panapa ka mashoko akataurika tisati tauya pano sezvazviri kwati maonero cheche ava chigara pano machingotora muwaiti Hey! Vandidongorodza kubva pasi kusvika kumusoro vakanyatsoti ndiri kubvunzai kuti zviri kutaurwa zvakafanana. Unoiri muzukuru? Inorashiri. Zvakajeka. Inzwa amai vako kuti vamwe vangu vakaenda ku uyezve inini muri kundifungirei? Amai, inini pandiri pano Amai vako kuti ndati vamwe muri vakaenda kundifungirei wamwe wakaenda kupi? Ona zvawakaita murume yavo iyi. Wamwe wamwe wese anagarikai wakaenda kupi? Wakafa Nei? hameno zvirwere zvawanga anazvo. Eh. Musiri imimi? Ah, ndizvo zvaari kuti muroyi inini ndini mungobvuma. Munobvuma? Ah, ko ndingaite sei? Ndiniramba ndisvika ku Musadaro muchembere. ndikaramba ndiri kuramba Hanzi musadaro madai. muchembere. Musadaro. Ndini muroyi wenyu ndini. Siyai ava vana ava vararame Muroyi zvakanaka. wenyu ndini. Hanzi siyai vana Havana ava vararame chavakatadza. zvakanaka. Mwana wenyu uyo Havana asi apedza chavakatadza. kubvunza achiri mubvunzo mumwe chete wasarira kuti iye muri mufungire mugomupawo futi mhinduro zvekare ipapa. Eh. Siyai mwana apedze kubvunza. Andakatadza kwamuri Ndakosvika chii pano. kuti muzondirongera kuti Ndopenga here ndiwanikwe ndingangosvika ichishaika? pamusha penyika. Hanzi ndopenga here ndingangosvika pano nasekuru. Ndavinga imi. Ndatovinga imimi. Apa pazuva ranhasi ndiye ari kutokuchengetai wamugere naye. Apa ndiye wamuda kutouraya saka muchachengetwa Ini naye. ndakakuziva. Ane utsinya. Hanzi ndotetereka. Hanzi Ndisati iwe ndasvika ndakakuziva pano. ndisati ndasvika pano. Uchitaurwa Uchitaurwa. mashure mekunge ndapanda matare. Mashure mekunge ndapanda matare. Venyika vachitapa nhau kunyepa. Veruzhinji vachitapa nhau idzodzo. Kwete zvauri kuona izvi izvi zviri nhasi tatina nhasi. Nhasi tatine weSly meeting. Mukateerera muredhiyo muchazvinzwa. Mukazviteerera muredhiyo muchazvinzwa musi wechina izvi. ZBC ndatinao. Iri nyaya ndikapedzisira ndakweva mhepo Ndikapedzisira ndakweva mhepo iri pana amai ako toda iri pana mai vako vakati vanoda kukuuraya iwewe Ndakuita wasara. chizunguzurwa. Hanzi ndakakuita chizunguzurwa. Nanhasi masikati wataura kapaya. Eh, nhasi wataura. Kuti Kuti hanzi ndoda kumuuraya uyu. Vamwe vake vakaenda kana ndamuuraya. Wobva inini zvangu ndachitetereka nokuti handina munhu achandida. Hapana munhu anochenda ndotetereka. kwai nenyika. ndakafa nekachasu. Hanzi ndakafa kudhara nekachasu eh. Nandizvizive zvekutaura makachasu. Vakabvunzwa kunzi kunoko munoita doro uku saka usiku munozvifambisa sei pamati ndopandotowana simba. Tichinzwa nenzeve. Mozvinzwisisa here nenyoni zvitaurike. Handikuzvinzwa. Gogo musadaro sunungurai. Ndofunga muchidimbu papatanga uyu mwana uyu anga aripo. Sunungurai vana. Pataura zvekugara zvemagariro panapa. Sunungurai vana. Sunungurai vana. Uyu anoda kusunungurwa gera apa. Sunungurai mwana wenyu Anoda agere kutoita apo. pfuma yake uyu. Arikuda kutoitawo upenyu hwake oitawo pfuma yake. Musadye nyama dzake uyu. Musadye nyama dzake semadyiro amakaita Kwete. anagarikai. Uyu musiyei. Nazvino hapana zvavachaita vasekuru asi matouya. Asekuru vapindira. Apa henyu hapana zvamuchakwanisa kuita. Makatononoka muchembere. Asi Zvangove pachena kuti mupupure mucheneswe. Eh, ikati hapana zvamuchakwanisa kuita. Apa kungopupura mocheneswa zvenyu zvakatongonaka. Dare riri pano Nani mutaure chokwadi mocheneswa Zvakandonaka chaizvo. Mune zvakanaka. dare riri pano muchembere harisi rekuputsa nderekuti vanhu vagare zvakanaka. Ndisingazive ndinotaura chii. Munochenurwa imimi pakati pevazukuru venyu, vana vana vehanzvadzi yenyu nevana venyu. Alright, ambobvunzawo. Pavana venyu vese vakafa vamakambogarira kumusoro ndiani? Ndichigarira kumusoro ndichii. Zvinoita amai. Sezvinoita Zvinoita amai amai. kana vafirwa nemwana wavo. Kana John wakauya achikutorai makatiza. Ndakaenda bakoombera pamakuwa handina kuenda. Asi Kugara chitunha chiramba. Handiti maona munhu wataitaura naye kuti anoenda kumakuva achinoomberera. Shawa waivepo iwe. Daivepo sekuru Shavangu chokwadi. waivepo sekuru vachitaura Eh. kuti Handaitaura munhu kuti iyeye anoenda dare remunhu uyu anoenda kumakuva achinoomberera. Mashoko akashata. Ichokwadi. Hanzi ndakaenda kumakuva kunoomberera. Ndakaenda kuombera ka kuti ndiyo mwana wangu ari apa uya ndakaenda Yee, mira henyu. Hanzi tasai kuno nasekuru. Munoona kudai so vana venyu nemuroora venyu vauya mumusha vangu ndakavaudza ini ndini ndakavataurira vana venyu nemuroora wenyu vauya mumusha ndikavabvunza kuti mangu munozviziva here ndini ndakavataurira kuti munozviziva here kuti zvakati nezvakati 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 kuti zvakati ndobva zvakati nezvakati ndazopedzisira nezvakati ndichivaudza kuti nezvakati. kune munhu anoenda kumakuva evanhu achiomberera Robert anga aripo nai ndikapedzisira nekuvaudza kana kuti kune kune munhu anoenda vachaona kudzimba kumakuva vachandinzwa ndichitaura izvozvo achiomberera chero Robert anga aripo mutori vachandinzwa ndichipupura wenhau nhau iyoyo ndichitaura Hanzi iwe wanga uripo uchavanzwa, shawe ukatarisa paYouTube Robert uchaona. ndichitaura kuti munhu iyeye anoenda kumakuva evanhu achinoombera kusaira Sekuru mhepo vakataura kuti munhu anoenda dzevafi kumakuva kwevanhu kuvana achinoomberera kuti achisairira mhepo dzivashatire dzevafi kuvana vasatadze kuti zvivashatire vatadze kurarama upenyu hwakanaka handina kuzvitaura shawai Aiwa makataura handina kudaro kutaura vasikana Makazvitaura. chero nhasi mukanzi maona mufananidzo warobert ndakazvitaura ini zvava kutaura nhasi izvi Hanzi zvamuri kutaura nhasi zvina sekuru ndakatozvitaura vana venyu havaziro vakandiudza asi ndini ndakavarondera dare ndikavatsanangurira kuti mumusha menyu tete venyu ivavo vanoenda kumakuva vachinomutsira mhepo dzevafi Iwe. kuti dzikutambudzei Kune kudaro bai. nhasi uno muri kupupura futi nemuromo wenyu kuti munoenda kumakuva Ndini ndakazvireva inini Ndikaenda nasahwira kuti Kuvana vako. mukaone pakarara mwana wenyu. Masahwira ndeyebasa Mose renyu. muchienda nemasahwira, Masahwira mutadza kuenda ndeyebasa renyu neukama. yekumhepo uku kwenyu uku. Izvo zvamukutaura ndezvo. Mbuya muda kurohwa. Imi mbuya Rowai, Mi- rowai. mbuya Ma. munoona vana venyu musanditi ma handisi mbuya Eh, ba sekuru. muri kuona vana venyu ava muri kuona vana venyu ava sei musingavaendese kumakuva kwandakataura ini zvokuti chero mutori wenhau musi wamakauya imimi sei vai musingavaendese ndakaitaura kumakuva ndikati munhu wandiri kuona pano chiri kumarinda anoenda achinorevera mhepo dzakaipa achimutsa vafi hanzi ndakazvitaura kuti vanetse vana nhasi kutaura shoko rakadai waiwepo shawa iwe Waiwepo anotoenda sekuru. kumakuva waiwepo panaitaura Ichokwadi. mataraya kuti dzitambudze vana nhasi vakuti hanzi yei ndienda kumakuva zvishuwa nhasi futi muri kuti munoenda kumakuva Ati muchinoomberera wana angu ndakaenda kodi koona kuti akarara apa. Makabvunzwa kuti hanzi sei Ndakaenda musina kugara naye. imomo. Ndida kuenda kuti kungoenda ndega. Kuenda Kokugara hanzi endai kumusoro mukaone. kunogara amai kumusoro kwemwana. Makadii ko kugara? bhokisi mwana akaiswa apa Ndisipo. Vese ava nine ava. mama Nine ava. Vese vari nine ishuwa here kuti nine vana vakafa ichokwadi vangani vangani vana venyu vakafa vangani Five. Vamwe varipo. Vamwe vari kupi? Handina ndiwo chete. mamuine vana vangani Handine six chete. Saka vana vacho vanaiti vana Wakafa six wacho vamakagarira vacho munogara wangani Ha? pavana venyu imi six vamakagarira kumusoro wangani hanzi vana six Ingandikutanda vama- kuti angachifa ndisipo. John Vese. Vese. Vaendepi Vakafa vese ndisipo. vanofa musipo mamusipere chete kumacheke Eh, nandisipo. hamuna kuenda kuzotora mukaenda macheke Ndakaenda naRewai asati afa. Ndichimusiya ari right bva ndaenda. makasiya John ari right Eh. makatosiya John John pamakaenda imi kuMozambique ani makangopedza 2 days John avafa uzochikunzirwadza chimwe chinhu Hapana chondinoziva Raiza akauya Taura. achiti amai John afa. Ndozvikutoona mai. Nafoni yanga isati dzadi Nhasi. dzashanda. imi Eh. matara Akafa sei Ha? Raiza matare akafa sei? Ani? ukanzwa ndichireva matare ka Raiza Kuna asina ndinoziva kuzobvunza kuti akafa sei. munhu wacho Achiti akafa nemusoro. zvaari kutaura Akabva kunani? Musoro ndiwo anga anawo. akabva kunani Akauya kumba ukanzi amai ndiri kuhwara musoro. kufa Ndikati manje nemusoro pakagara. apa chinyararai Aiwa, kuti akafa nemusoro imi Eh. hanzi chinyararai kutaura kuti akafa nemusoro akafa nemusoro mamusingazivi kuti musoro hanzi wabvepi akafa nemusoro mamusingazivi kuti musoro wacho wabva kupi Ha? Aiwa ka akataura kuti musoro uri kundinetsa. Saka amai shava musoro uri Sekuru. kundinetsa. Eh. mofu zvaiitika paibuda mhepo iya pamashure mekunge ndapedza kutaura matare zvakasiyana Hazvina kana kumbosiyana. Zvemusoro Yes. izvozvo vana vamwe vaifa nemusoro mhepo yakataura. Saizvozvo. Imiwo sekuru makanga magara mhepo isati yauya makange matombopupurawo kudaro. nyanya nezuro koi yekumarinde Yekumarinda makataura kudaro Yazondirwadza kuti munhu manje. ari kuenda hanzi achinomutsira kumakuva Yekumakuva. vakafa kumakuva. aiwa Nhasi zvitaurwa havana pano kutaura nasekuru toenda zvinhu kumakuva. zvamakataura Vataura imi. voga nemuromo makagara wavo pamuzukuru wenyu kuti ndakatoenda ndikatonoomberera uyu kumakuva. Saka munotora nguva izvozvo yakareba zvamuri sei kungotsanangura munozoenda nhasi kumakuva? apa sei? Hande ndokuratidza kuti munda wako uyu. Aiwa kani sekuru. Handi. Taurai chokwadi. Tsiye nyoro. Ah, ah. Taura chokwadi ndokuti vakusiye vambotaura nemi kubva Ndafa kare kudhara. ndichabuda Handi. ndidaro ndawa yenyu. Munda ndiri kuona ini. Chitaurai chokwadi. Handi ndikuratidza. Ah, ina handina munda. Saka handi. Ah, regai Handi kudaro kwasiri sekuru dzoraiwo moyo. Ndinozviziva Ndinozviziva sekuru. Sekuru ndikuda kuombera. Dzorai moyo. Chii chaunoziva? sekuru. Hapana inini mukundondiita chete Handi kukondiuraya kuuraya Handi yekumunda. Aiwa ini kumunda handigoni Ini kufa. ndoroyawo. Handi Handika- yekumunda. Aiwa handigoni Usandibate. kufa. Handi Aiwa ndikuda Usabate kuombera. sekuru. Ndikuda kuombera. Handi yekumunda. Ndiri kubata basekuru. Handi yekumunda. Kumunda kwacho kupi? Handi Vari kuziva Handina inini munda. ndindoziva. Handina munda. Ndiwani Chokwadi atete. Taurai chokwadi. Taurai chokwadi zvamunobata. Zvamakabata taurai chokwadi. Inini, olaiti peni ndini, ndiri kuroya. Ndinoda kuti mugare zvakanaka. Wana wangu. Eh. Mugare zvakanaka. Alright. Handidi futi ndida kuti iye ari kupereka mhepo iyoyi. Ndikuda kuti adi aregere aregere mwana wake agare zvakaipa. Handidi mirai kanditaure sekuru Hamuna zvamutaura Saka handei kumunda akakuta. Kumunda kwacho kupi? Kumunda Ada kuti kwacho. mutaure kuti muregerere vana venyu. Eh, eh, ndizvo ndikuda kutaura. Nezvamakaita. Nezvamakaita kuvazukuru venyu. Ndozvinoda kuti mutaure, kwete zvamutaura. Ndikuda kutaura inini kuti varegerei vanawa. Handidi kuti mudini ndinzwe futi kuti ndini atete wake ndini ndiri kuita sei ndaita izvozvo. Ndoda kuti inini wana agare zvakanaka zvokuti anzwe kuti atete venyu ndiwo ari kudai. Inini handisi kuda. Ndanyarara ndataura izvozvo inini. Ndoda kuti wana wangu vese vagare wakadini wakaita zvakanaka. Itai vaite dzimba dzavo. Ehe, waite dzimba Varoorwe. dzavo. Mupuwe- Varooriwe. mupuwe Haikona pfuma. kuita munyama wokuwapa munyama. Ndipei chi. Imi hamudi pfuma here kuvazukuru venyu? Ndinoda apoona muchaneta akabvisa. Chisunungurai vana. Apo muchaneta Eh, akabvisa. chisunungurai Saka vana. inini Mupuwe ndizvozvo. Handidi kudaro. Ona inini ndaakudini? Ndakutaurwa kuti wana wakuita munyama nyaya yangu inini. Inini nyaya yangu inini. Saka kamhepo kese kauya kune inini. Ndipei uregerero wanhu wakandipa mhepo iyoyi. Ngabude. Inini handisi kuda. Mavasunungura here? Anobva asununguriwa manje manje so. Apo anozosununguriwawo agara kumba kwake maona zviri kundoramba zvidaro. Ndipo munotaura. Mai ipo apa ndingakwanise kusunungura chirudzii. Inini Vasunungurai ndiri kundopopota. pfuma, mudye muchiri vapenyu. Ndiri kupopota apa. Ndiri kutopopota kuti midzimu yese yakaipa iyi. Ibude inini ndaneta handiri kubonera ndini. Iyo hapana zvari kubonera. Wana vanzi ada kuona imba. Wana vakuda kuona basa. Wana vanoda kugara nemurume wake zvakanaka. Inini mandipa munyama chaiwo ndipei zvangu inini wanava ndida kuzonzwa mazuva mangani ndizonzwe kuti a wana wachi waraiti. Kumunda. Taura Siyai chokwadi. chero mari pakusimuka. Ndizvozvo ka ndiri kutaura handiti ndiri kutaura kudaro. Ndizvozvo sekuru. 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 Chamuri kutadza Ah. muri kuti inini ndiri kupuwa munyama. Eka ndiri kuti uroi hwangu wakaipa wakaipa ewo sekuru uroi hwangu wakaipa ndiri kuroya wana Usabate yangu sekuru ruoko. hazvina Usabate kunaka sekuru. Usabate sekuru sekuru ruoko. sekuru ndipewo regerero handina makumbo makumbo yazvozvo yakwara kare ewo sekuru sekuru ndiri kupupurira wana wangu Munotishamisa mega. Hamusi kupupura, taurai zvamakaita. Ndakadai, ndakadai, ndakakonzeresa zvakati kuvana. Vana handichada kuti zviitike. Ndakakuitai so, ndakakuitai so, ndozvinodiwa nasekuru. Inini Amanje inini kwawanawa wanawa Uza tsvimbo. inini Handingatore wana ndichiwapa uroyi wekuti ndiroye wana awa. Usabate sekuru maoko avo. Ndikuda kumuka. Manje mukabata maoko asekuru. Mune nharo atete, hamusi kuda kutaura chokwadi, hamusi kuda kureurura. Kutaura zveiko nayo vanhu vamwari? Taurai kuti makakanganisa vana. Taurai chokwadi. Waita sei? Wakaita sei vana? Hapana icho ndakaita ini. Mirai sekuru, mirai sekuru ndimuke zvakanaka. Mirai ndisimuke zvakanaka sekuru. Wakavaita sei vana? Taura chokwadi zvavakatiita. Vanobva vakusiyai. Siyai. Sekuru. Eka tiri kuenda. Mune nharo hanzi. Taurai chokwadi. Mune nharo. Gogodzai tione. Vakakiya. Hapana kukiwa. Kwanzi gogodzai. Vakakiwa apa. Imi hapana Hapana kukiwa, vanhu varimo Aisane mukati. icho kanai. Hapana chiripo. Icho akavhara icho. Ndivhure nyumba isiri yangu. Anzasaya zvinhu zvavo. Usiku amunyumbi. Amupinde. Taurai chokwadi makuta zvinonyadzisa nharaunda yese yakuziva zvamuri. Amupinde. Nokuti kutaurai chokwadi. Munopinde. Taurai uroyi hwenyu. Munoroya. Taurai uroyi hwenyu. Hapana apa aenda kuna amai wake. Anogara uko. Ndiya. Ameno handiwaziwe we. Saka mazuva setaina. Ha? Mazuva setaina. Ambauya kachidi. Varimo, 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 varimo. Varimo sekuru. Arimo. Eh, varimo Eh, sekuru. vhura. Varimo sekuru. Vanenge vachimboda kunzwisisa kuti chii, Vaudzei vanenge makavaitei. vachizvinzwa. Hanzi vaudzei kuti makavaitei. Utakati hwose hwamunovaita. Vaudzei imimi. Vaudzei imimi. Vaudzei imimi zvamakavaita. Ndakuita ichi. Muda Vaudzei kuvabvunza imi. kuti ndakakuitai zvakati Munoita zvakati. zvinhu izvi. Ndimi munoita zvinhu izvi. Vaudzei zvamakavaita. Hanzi imimi ndakaku. Vhurai jo andi muonekeri. Hanzi vhurai panze. Hanzi ndakakuroya. Uya kuno. Buda zvako musikana. Uya kuno. Buda hako. Buda. Uyako usatye, Usatye. usatye Murume zvako. wako Tiri ari. pano maitanaka. Hanzi Pano. murume wenyu ari Murume wako ari. Ndiwe wega uripo. Rega ndikutsanangurire. Kwanzi rega ndikuudze. Unowaziva here mbuya? Hanzi munowaziva here mbuya? Nyaya vanogara pagogo pasasa. Gare pasi. Zvangu zvauya. Garai pasi. Ah, zvauya. Ya. Omzore, Hamudi kutaura chokwadi. Maona makunyadziswa. Garai apa muchembere. Taurai chokwadi. Ambuya hanzi garai pasi. Garai pasi. Enda pamberi apa. Fodya. Chindi pako. Oye, eh, oye. Gara apa apa muzura. Garai papa. Ndikagara naye pakusimuka ndinganetseka. Munosimudzwa, garai pasi. Vanosimuka wega. Kana musingagoni kusimuka muchasimuka. Pamunoroya munosimuka nani? Vanosimuka vega pavakagara ipapo. Ati munoroya munotosvika nekukushuga uko. Kana pamunofamba muchibva kwenyu muchisvika apa munenge mambouya nani? Munenge mauya mega handiti? Kuroya kuite. Nhasi munofamba raini rese. Kwanzi iwe muzukuru. Kurwara rwara kwaunoita. Kurwara rwara kwaunoita. Madhuve kana udzwa zvinhu iwe ugosita kuna sekuru uzochengeta kunge iwewe unoenda madare. Kana achikuudza zvinobatsira dare uzvitaure nasekuru. Kati vatano. Toda kutsanangurira sekuru. Hongu kana kuti kwete. Muditi mako. Muimi. Muchiuno mako. Madhuve enda uudze matare uya hapana chaanoziva. Akapfurikirwa mukadzi. Kwaimi. Mura. Mura. Iwe Madhuve. Taura ruseri ikoko. Kambokuwa zvako. Iwe kuti uite uri pakati papo. Hanzi imimi garai pasi. Hanzi mudumbu menyu. Munokurwadzai. Usatya vana Hanzi zvavanokuita. musavatya hapana zvavanokuitai. Daira izvi. Uri kuvatya. Murume munombokurwadza here hongu kana kwete? Eh, ndozvikutaurwa zvacho. Anoita hope dzake anorota remakope achinosangana nemunhu asingazive kuti kamba ndiani. Hanzi paunorara iwe unorota hope asi hope idzi unorota uchisangana nemunhu wausingazive kuti ndiani. Kana kurota achidanwa zita rake mauro. Unorota futi uchidaidzwa zita rako manheru. Hongu kana kwete ndomhinduro dzechidiwa. Hongu kana kwete. Asi hamurangarire hope dzenyu. Unokanganwa. Anodya. Zvinochera ukaiya muzukuru. Ndaida kununura ndasvika pamusha uno handiyatokununura. Muzukuru, kuona kuya kwaita sekuru panapa urunzwa havana kuya vanangani pamba pamba penyu vari kubatsira uko kunogara mbuya wamsa here muzukuru muzukuru kuya kwaita sekuru panapa ka Havasi kuti zvoni mune mhosva. vauya kuzobatsira uko Vanoda kukusunungurai mushure mekunge vabata ambuya ava kuti vane zvavari kuita munharaunda munomu vari kuroya. Saka vari Saka vanga kufamba door vachiona by dzimba door. dzavakapinda dzese ambuya ava vachikanganisa ndodziri kupindwa nasekuru. Hadzisi dzese dzavari kupinda asi pane zvavakatoita mbuya ava ndopari kupindwa nasekuru. Sepamai ava sekuru vangopinda vakati udza ava zvawakavaita asi izvezvi ava vari kutopupura kuti- Saka vateverere. vari kutopupura hanzi dai varota. Watevererei kuno. Hanzi vanga vavhunduka sei? Ndambouya pamusha pako Aiwa ukanditsvinyira. ndaona hamuna kuga ndadaira wani. Wanditsvinyira. Handinambotsvinya sekuru. Asi ndanga ndaona kuti Sorry. ambuya vane zvavakaita Ai, kwauri. Aiwa ndaona mabva mangobuda. Saka wangoda kuti ndigarire ndisina kutambirwa. Hanzi wanga usina kunditambira kuvagashira Aiwa, kuti sorry, sekuru maita basa garai apa. Ndotambirwa pandasvika. Ndokumbira ruregerero. Ndiri kufamba pese pavakashinhira ambuya. Paka pese pakashereketwa nambuya ava ndopari kupinda sekuru havasi kupinda pese pese. Alright, aiwa ndokumbira ruregerero baba. Nekuti shuwa sekuru goga wandinomborota shuwa. Kazhinji kacho ndinowarota vane mumwe munhu kumwe munhu kwenini wakandisa pakati. Dzimwe dzacho hope ndichiri kurangarira ndakarota. Basa ravo nderekutendeusa. Handina kumurevera here uyu kuti unodaniwa zita wakavate. Hanzi basa ravo nderekutendeutsa vanhu kuti vapindewo muuroyi. Saka iwewe ndesaka ndakuudza kuti unorota uchidaidzwa zita rako usiku. Anoshereketa mimba dzevana vacheche dziri kubva muno. Hanzi mimba dzevana vacheche dziri kubva muno zvichikonzereswa Vanhu vari nambuya. kushaikirwa nevana vacheche muno. Vanhu vari kushaikirwa nevana vadiki kuburikidza nambuya ava. Dzokera Mabasa mashure. ambuya ava. Dzokai mashure. Vanhu vari kurohwa nevarume nekurambwa nevarume kuburikidza nambuya ava. Nhasi uno ndinozvitaura ini. Ndozvitaura. Enda uko. Mbuya. Ndakanyarara. Hazvo. Handina kumbobvira ndakueva. Haichokwadi. Panofamba kamatara Nyati. Hamune Enda uko. Asina Ulaite sindatoona kuti vanhu ndadini. kumeso. Rega ndizopendera ndirini. Haichokwadi. Ndatopendera. Inde matare mukamuchisana. Sawirana sawira mukamuchisana. Ndatoona kuti rega ndisimuke ndirini. Haichokwadi. Ndidoniyanzura. Mbuya vakashereketa. Chokwadi. Chokwadi. Musikanzwa Munoshina imi. Kufambisa kwese munoshina imi. Pese pamakashina. Kumbirai ruregerero gogo musafambiswe kwese kwamuri kuita izvi. Hanzi ndikufambise here kwese kwamakashinha? Aiwa, aiwa, Handei. ndipei uregerero Asana pesa kumba. nemi munoroya imi. Ah, ndipei Ati mati hamuroyi here saka handei. Aiwa, kuti ndakakuwirirai. Imi. Musatarise munhu neziso Ati rakadai. ndiri muroyi. Imi. Ndabvuma, Muchaona ndabvuma. zvada kusiyana Handirambeba, Ndini ndaneta. kusiyana kuuraya. Aiwa, regai Mutaura chokwadi. kundiuraya zvangu. Ava muri kuuraya vari kudai. Mutaura Regai chokwadi. kundiuraya, ndabvuma ndiri muroyi. Mimba dzevanhu Ndabvuma. munobvisa. Ya, ndabvuma. Haikona sekuru. kutaura zvekuti ya Ndabvuma musingazivi sekuru. zvose Ndabvuma zvinoitika sekuru. mirai ndikufambisei. Ngati zvisvutu. Hanzi mirai ndikufambisei Aiwa, nharaunda yese pese kani. Vafambisei sekuru vanhu vazive kuti kashangu iti kanoroya. Handidi, munoroya handidi. Aiwa fambwai nemi. Munoroya imi tingafambire mahara. Tinoedzerwa tinemi nhasi mbuya. Tiri pabasa nemi zvezvi mati pabasa. Ii munoroya ka. Eh, ndabvuma. Aiwa muri kuti eho. Ndabvuma. Kukahowo kacho ndekei muchiroya. Munoroya. Ndipei uregerero. Aiwa hora haita kuida ita kuti ndinoroya nezvakati. Ndabvuma. Ndinoroya. Sekuru handei mese mawakapinda handei navo kambuya kanofamba. Eh, sekuru hati eh Simba chaizvo. wakasimba. Oda kunyepera kuti kwai makundimhanyisa Ndabvuma, sekuru. Aiwa makuzotimhanyisa. musati aivi. Usiku wakasimba iwe. Sekuru, sekuru Kana ndabvuma. wakuita chikara usiku wakakora. Yaimone zviri pano. Sekuru. Muroora hanzi yaimone zviri pano. Iwe uya Mabasa amweni ndabvuma. Ndavafambisa pamba yemwana. Atadza kunditambira mwana. Ndikabuda inde. Haana kuvatambira Ndikavaendesa amai zvakanaka. pamba ipapo. Ndikati mwana uyu munomuiteiwo. Ndikabva ipapo ndikasvika pano. Ndikati uyu munomuiteiwo. Mwana uyu azonditevera uyu. Azonditevera. Ava vazotevera sekuru vakati sekuru mukutaura chokwadi paenda asina kunzwisisa zvamareva. Amai ava ndogara ndichivarota. Hanzi inzwai kani muroora hanzi ndogara ndichivarota vakandisa pakati neshamwari yavo. Hanzi vachitendesa saka nasekuru hanzi vanotendeutsa vanhu kujoinisa vanhu uroyi. Nhasi mese mamakafamba gogo tiri kuenda simba taanaro. Aiwa tipindei nawo gogo. Newe. Neshamwari dzenyu dzamunobata nadzo muchitiratidza ndau dzamunofamba nadzo. Anotoita inga ana nemakumbo Kunge wakutoparara nemakumbo. Vanatosvika nekuno zvini kuitika panapa utenga anani. Hanzi ndakutonzwa kunge ndaananisi. Hanzi kona mai ava hanzi makumbo angu anositorwadza kuti handitombofambi asi nhasi one zvandikuita izvi asina mbozviita izvi ndoshamisika kuti sei makumbo angu akudai. Ava ndivanani vari pasera? Hanzi vai kuno. Vai kuno muri paseri. Hanzi yaikuno nasekuru. Mbuya vanoshina. Hanzi ambuya vanoshereketa. Hanzi ambuya vakaoma vanoroya mbuya. Ndimbuya vatodzokera pandati Ndiani asara tinoratidza kuseri? kune shamwari dzenyu vabva vadzokera. Ndimbuya vadzokera vangwara. Iwe wanga uri wega here? Maikatsande. Ko kana vaida kubatsirwa. Kambuya vamwe vadzokera. Vakauya. Takuti uyai. Mazviona masvitswa nekwamunosvika nenhau yekuti hamudi kutaura Taurai chokwadi. Dai magumira pamhuri yenyu. Aiwa tinongofamba makafamba gogo atichazvida zvokuti mugume izvi. Handei kwese. Mapedzera sekuru nguva muchivarambira zvinhu zvamunoziva. Totoroyo manheru ano ndonguva yedu yekuroya. Handonguva yenyu ino isu Handei inotora zvinhu zvenyu manje. Zvinhu zvacho Chipe zvinhu zvenyu. Saka muri kuti yamunova muri muroyi mabvuma wani mukuti Saka muroya nei? Ah saka Muroya ndizvozvo. nei? Saka muroyi. Saka muroyi handei. Asi mucharatidzwa vanhu vamukuroya vese. Ubude pachena iwe uri muroyi mani. Endai henyu apa gogo. Shishanesa. Wabvisa heti musoro. Ndiani? Ndovanga wakamira apa sekuru. Mamuchiwande. Aiwa ndatichitarisa. Kuti chii? Pindurai zvenyu. Hapana. Munogarepi? Ndandichida kuona hangu kuti chii chiri kuita. Ndinogara apa. Pamba papi? Pamba pangu. Papi? Paseri apa. Paseri ipapo. Ehe. Isu tiri paseri. Asi tabva paseri ipapo futi. Muri papi? Apa. Mapfuura nepapa ndikatopfuura ndichichedzwa namama apa. Kunzi mai Katsande. Paitika mamini. Ehe, saka ndabudawo. Ambuya Ehe. vane mabasa ava. Musikana uyu. Hanzi ambuya ava vane mabasa awa. Ndo basa Eutapani. raitira. Saka iko zvino usiku uno ndiri kufamba. Mukuti hanzi. Mune mese mawakashereketa. Ndapfuura nekwamwana haana kunditambira zvakanaka. Ndobva ndatendeuka. Ndobva ndadzoka. Ndobva anditevera pano. Akati sekuru ramunoreva ramataura ndichisvika paya nekuti ndachivafambisa kuti apa makaitiri apa. Anditevera. Akati ichokwadi sekuru. Vati unovarota vachiti. Kazhinji ndowarota mumwe wachona munhu handimuziwa hangu. Vanenge vakati uku uku ini ndiri pakati. Pane chinhu so chinenge chigwati chemuti swanzi chinhu cho chatinoshandisa kazhinji pese ndozvanowarota vachindiratidza izvozvozvo. Ndaingotiwo pamwe kungorotawo semunhu usingatozivi kuti Ishangu idzi. zvinhu zviri kutoitikawo. Sopoto izvi. Muri same muri zero rimwe chete nakwavira kuda. Inhandarawo same kuda. Ndambovaudza. Asi iye makumbo angu kana anorwadza. Vanomhanya Iye maoko angu vasekuru ava. anorwadza. Vanomhanya ava. Vanomhanya kana kwazvimba. Indei. Kandege kepasi. Ndakunokuratidzai kwese Handei sekuru nevese ngatidzokei. vamakadyira vana mudunhu rino vese ndiri kusiya ndavataura ini. Mwana wangu anochema usiku Ndati ndiri kusiya ndataura. Ewo ndiri kusiya ndazvipedza muzukuru. Aiwa zviri kupera. Usatye. Kutozvipembedza kudai kuda Usatya kuzvipedza. zvako. Ko wandabva navo kudhuna. Kutoti ichi. Vakoti imhuri dzavo futi dziri kuvanongedza dziri kupopota. Pakuchaidza muchimhanya gogo zvamunoita mabhesa usiku. Taurira vanhu vadzimba kuti madhuya ndati basa rako. Wakunyara kuti Hanzi nasekuru ko imimi mukatya ko vandabva navo vazukuru vavo vaita kuti vati vazouya kuzobatwa. Ava vakabatwa vasipo kambuya ava. Kutovateera kuuya kunoku Kuuya kuzogadzi kuzovabata. Asi vakabatwa vasipo ambuya kutoteera kuti ngatichiendei kumba kwemuroyi kwacho. Tasvika kuno uku sekuru ndopavanga vakuramba ndopavati ndakuchikuratidza munharaunda wese wawakaroya dakusvika pamba pake ndokuuya kwataita mudzimba dzenyu. Mazvinzwa mai Katsandi? Hana sekuru varoyi vanoziyana tese tiri kutarisirana. Hana sekuru zvamuri kuona ndikutozvionawo. Pano ndakananga pamusha wandinonanga iko zvino nditoona neusiku so. Hatei sekuru. Hanzi ndichibva pano ndichinanga pamusha wandiri kuenda ndiye ndichitoziva ndichitouona neusiku. Vakadyira vanhu vepo mwana mudiki. Makadyira vanhu vepo mwana mudiki. Kuti matopara zvinhu zvakawanda nendaa yekutadza kutsanangura. Apo pemwana mudiki mazuva akadyiwa mazuva ndorava pasvika ipapo tizadzise isu hatizivi munomu kuti pakafiwa Isusu hatizive munomu sekuru hazati vambosvika nzvimbo inoyi asi vasvika nekuda kwenyu. Munda havauzive wemwana wenyu vanorima. Asi vasvikounongedza kuti uyu munda wemwana wenyu. Asi vakunongedzerai munda iyo saka muri kutotamba navo. Taurai chokwadi Hazviri kupera nhasi. Hanzi nyarara usatombotya. Raguru rakapinda nyoka iyi. Zvatopera izvozvi. Apa kwangu kungovaratidza chete mavaishanda kuti vagutsikane kuti vari kuonekwa. Vangovaremera. Hanzi vanonyepa mbuya. Vagarisei pasa. Ambuya ava muroyi mukuru anonyepera vanhu ambuya. Handei munotora zvinhu zvenyu. Hanzi uyai mugare apa sekuru vachipedza voputa fodya yavo makavamira. Taurai chokwadi shuwa mutenderedzo nezvinhu zvamoziva shuwa. Ndichavatenderedza nyika. Hati auda kungoona mhofu zvavano mabasa. Pavakatsika pese Hanzi pese pamakatsika ndichasvika apa. Ndichatosasikwa kare takuda kungonuna. Satondiitira izvozvi. Handinzwaroi. Kwete. Handidi. Famba kwese kwamunoziva. Ndiro changa. Hanzi ndiri kufamba kwese kwamunoziva. Kwamunoziva kupinda ka sekuru vanokuziva. Vati munoona hanzi ndiri nemadzisahwira. Ndinoda kumabata nhasi. Vamunofamba navo. Haungafambe wega ka. Ainonzi chawakadya chapfuka. Nhasi ndoda kuti munyare. Nyamunoroya nawo ndikumabata nhasi. Masahwira enyu amunoroya nawo ndikumabata nhasi. Aiwa musandipe ziso rakadaro ambuya. Kumusei kundidaro. Vakukuita sei? Hapana zvavanondiita havo asi ndati vasandidzvokora. Aramba kutaura chokwadi munhu. Haa takuda kungoona mavairoya nawo zvekuchada kunzwa chokwadi Aiwa chokwadi chavo cheiko? Chokwadi ndo chatiri kutonzwa. Mese makufamba rungoti ehe gogo munorotwa muchiri muri murusero. Kuda kujoinisa joinisa nevana vadiki basa renyu. Vanokuvengerai chii vana ava mune rudzi navo? Kujoinisa vana vese vamusingatozivi. Musavatarise kudaro. Hapana zvatopera izvi. Hanzi handi. Musambotya masava kungotarisa chete. Ah, musina nyoka chunhu. iyi. Takabatana ruoko paya nguva dzatachienda kunoroya. Taakubva pano. Zvepano tatopedza nazvo. Taakuenda futi kunoroya. Tiri kunanga papi sekuru pavakadya mwana here? Pavakadya mwana. Inga utoti muzukuru wani. Unondiusanzira iwe wakapusa zvekuti. Wakapusa. Hey! Wakapusa muroyi. Kulai! Unondiusanzira ini. Tanzi hapana nzira apa. Iwewe. Upenga iwe. Nhasi ndinokuudzira nzira dzedunhu rako rese iwe. Undione zvakanaka. Ndichibva pano ndikupinda ndakadai. Kulai panze pano! Pane kukundwa. Kulai! Unonditaura chii? Yakuno. Ikuonaka vanhu vacho kuti hei. Sunungukako. Gara apa. Musasime munogara mazuva ese. Hanzi gare pamunogara apa gogo garai ipapo. Tasai mukova wake. Tasai mukova wake. Tasai. Tarisai, iwe munotarisa. Semagariro amunoita mazuva ese. Tasai mukova wake. Tarisai Hanzi gariro magariro amunoita makaita mazuva pamunouya ese. pano mazuva ese. Kunyai zvamunei makaita kani muchiuya pano. Amusatarisa vamusi vamunouya navo. Uya kuno. Handidi unyavheneko. Ndokwachamudza munhu ibaba. Yakune. Imi yakuna zvipwere. Uyai henyu musatye uyai. Uyai. Uyai toni. Musatye zvenyu. Budai. Mukadzi wako ari. Vari kuuya. Ngauye kuno. Endai henyu chapa. Ndikochekumonera. Vakutoziva zvekumonera. Manaka. Ndikwazire vanhu. Tikukwaziseiwo. Eh, kazuwai. Kazuwai, kazuwai. Mutupo ndiwana. Mutupo yenyu munerei? Chirenje. Chirenje. Mutupo ndiwana. Chi? Busy. Tembo. Manaka. Hindi. Mbuya munoziva? Mbuya ava munovaziva here? Kuwafambisa usiku kudai inyaya yekuroya. Kuwafambisa usiku kudai inyaya yeuroyi. Inyaya yekuroya vanoroya mbuya. Kutosvika pano kudai vane zvavakaita pano. Kutosvika kwataita pano kudai vane zvavakaita pano. Sekuru vari kufamba nzvimbo imba dzese dzavakakanganisa dzavakashereketera dzese. Ndomudzimba dzava. Chokwadi. Ndichitaura chokwadi. Chavakaita. Chavakaita. Imhunza musha kutanga. Imhunza musha ndechekutanga. Kufarira kuparadzana kwevanovanana. Vanofarira kuparadzana kwevanodanana vari muwanano. Kuparadza imba iyoyo. Vachida kunyengiwa nevana vadiki. Nokuti vanenge vachida kunyengiwa nevana vadiki. Auroti here iwe uchisangana nemunhu mukadzi wakarara usingazivi kuti ndiyani iwe mukadzi wako ari parutivi? Aurote here uchisangana nemunhukadzi wakarara naye iwo asi mukadzi wako ari parutivi usingazivi kuti mukadzi wauri kusangana naye ndiyani? Ya, zvinowanikwa izvo. Iwe mimba dzawakabva dzakabviswa nambuya ava. Iwo mimba dzawakabva dzakabviswa nambuya ava. Ndaenda. Ndaenda dzakabva mimba. Auzizivi. Bvamana vigwa mukati uwachiwatiwa mira ipapo usaenda gara usana tisimuka iwewe uchiwatiwa zuva nezuva naambuya ndiye muridzi webonde rako. Ambuya ava ndo vanokuvata zuva nezuva ndiye muridzi webonde ndesaka usisina simba rakanyanya pabonde. Ndozvitaura ndosaka Muchembere chokwadi chikutaurwa nasekuru. Vanouya vachikuti pamusoro. Nokuti zuva nezuva vanouya vachikuti pamusoro pako. Ndiye muridzi wacho usanetseka kuti chikubva ku. Pane nyaya. Anzande pane nyaya dzese pamberi apo. Simukai. Simukai. Ayo. Zvanzwika. Tatenda. Inde, simukai. Vai kumberi uko, vai kumberi ikoko. Kutaura zvikamu Achembere, kumberi uko. ndikazokera apa ndokutaura zvizhinji apa. Hanzi ndingobata zvikamu zvishoma shoma asi ndikadzoka Gogodzai. Ini ndakagara pano. Hanzi gogodzai sekuru vakagara pano. Mumbamo. Usantaure zvisina maturo. Wodi wodi. Ndokukwacha. Wodi wodi. Wodi wodi. Pindai mapindira munoita mazuva ese. Hanzi pindai mapindira munoita mazuva ese. Pindai. Pindai. Wadavire. Mapindira munoita mazuva ese. Pindai mo. Hanzi mapindira munoita mazuva ese munovaziya pindai. Pindai. Chiwambu. Pindai. Mukai. Inga vanoziva mitupo yevanhu vese. Hanzi inga munoziva mitupo yevanhu vese. Kwese kwandiri kuenda vari kudaidzira mitupo yevanhu. Ini ndiri muchiwambuka. Tibvireko. Ndiri muchiwambu. Tibvireko. Tibvirei. Satanyoko. Matuzvanyoko. Hanzi matuzvi amai venyu. Ai ndichivambu chivambu. Kwese kwandiri kuenda vanokuziva. Kwese kwandinoenda vanokuziva. Kwese kwandinoenda vanokuziva. Chigarai nechapo gogo Kwese achiwambu kwandinoenda wakubuda. vanokuziva. Ikoko kuna sekuru. Kokotsa kokotsa. Achiwambu wakuuya. Ipapo. Gara apa. Wakajaidzwa Zvifungiro ikweyo. kunyepegwa nevapenyu. Hanzi wakajaidzwa wakanyeperwa Vapenyu nevapenyu. vakakunyepera iwe. Vakati uchararama zvakanaka uchingoroya vanhu usina anokuona. Vapenyu vakakunyepera iwe. Vapenyu vakakunyeperai kuti muchararama zvakanaka Hakuna uchingoroya mudzimu vanhu usina unosekera zvinhu anokuona. zvakadai. Hapana Ini ndiri mudzimu mhondoro unosekera. yeZimbabwe. Ini ndiri mhondoro yeZimbabwe. Mese makaroya ndopinda. Mese mawakaroya ndopinda. Unonyepa iwe. Mukuru, vhurai henyu makasununguka musatye zvenyu. Mitupo yese kwandiri kubva kwese kwanoiziva. Kwasi vanga vachita kuti havagari kuno. Hanzi Maiziva mamuti sei amugare muchiti kuno ko amugare munozviziva sei kuti uyu ndichivangu uyu ndimhofu uyu ndiani? Maiziva sei mutupo yevanhu vese vanoti kufamba nchiti apa makaroya apa makaroya apa maiziva sei? Hanzi moiziva sei mutupo yevanhu vese vandi kufamba nchiti apa makaroya apa makaroya imi muchiti amugare Yakuno iwe. Hanzi uya kuno. Garireni chi apa. Makadii? Makadii? Matu, ipaindiro chei munhu? Muchiona tauya pano ava ndisekuru ava ndigogo ndofunga munovaziva ndive vanogara munharaunda muno saka vabatwa uroyi nasekuru saka vanga vachiramba saka vanzi ndambonzi mbomira kupirikira changamire Saka ini ndindopikirwa matare ranga wakamira wakabata donzvo uchiti uri murume. Uri murume. Mbomupai kahwani sekuru. Regero tateguru Zimbabwe. Saka iwe ndopikirwa matare angu nevanhukadzi. Iwe akanditarisa kudai so vanhu vese vakatarisa vakwazisa mose ina ndakwaziva. Changamire ruregerero ndanditoziva kuti imimi ndokufanira kupirikira. Saka uri kuti? Asi ndaudzwa kunzi imbomira kupirikira Uri kuti hauzivi. iwe? Ndiro ruregerero changamire. Ruregerero, Kuti? ruregerero. Watadza nei kutaura iwewe rinodiwa nguva iripo iwe. Ruregerero tateguru Watadza ndozondikachamudza sekuru. Watadza nei? Ndiregerero sekuru. Ndiregerero. Chii chakutadzisa kuti utaure nguva iripo kuti ndasvikira pamusha wana Chivambu kuti ndine mashoko andinoda kuvaturira wana Chivambu ava maererano nemuchembere agere apa nandi. Ndiro changamire. Saka iwe wanga wachimira kuti matare angu anga achipikira mukadzi ndiani anga achiita kuti matare angu anopikirwa nevakadzi ndokumamisa imanzwa Ndiro changamire. matare angu anopikirwa nevanhukadzi ibvai apa musatinhuwira weti ikozvo Ndiro changamire. Rova yei changamire asi kutaura matare iyi. angu apikirwe nevanhu vakadzi Iyeyo ndiye asigona kutaura iyi. mukuzvinzwa here Vanga kutaura uyu asigona kutaura uyu. Hameno ndiani zvikuita. anopikira matare angu ini Iwe uri kugona kutaura here iwe? mukadzi anopikira matare angu ini Uri kugona kutaura here? Iwe- Uyai mukugara nababa venyu. Kwanzi muchembere ava mukati medunhu rino mukati menzvimbo ino vanovata nevanhurume vanorara nevanhurume vanosangana nevanhurume vanobvisa mimba dzevana vanobvisa mimba dzevana vanouraya vana vadiki vanouraya vana vacheche vanokonzeresa mhirizhonga mudzimba dze- vanokonzeresa bopoto mhirizhonga mudzimba dzevanhu vanonetesa varume pamasa vanonetesa varume panguva yebonde muri kurinzwisisa Ya, ndikuzvinzwisisa. iwe pako ndepapi kwanzi imi penyu ndepapi pane zvatataura apa zvamungave munosangana nazvo ndepapi Dambudziko randosangana naro nderekushakirwa nevana. hanzi ndinoshayikirwa nevana changamire Ah, Vanhu ngavapupure sekuru pavataura vati kuenda kupi? Pakaurawa vana. sekuru pavataura vati tiri kuenda kune akashayikirwa nemwana Vakadyirwa vana. vana mudunhu rese rino iri tichasvika tiri kufamba sekuru havasati vaguma pano vari kufamba vachiinda tabva mberi kwese uku tatobva nezasi uko kusvika tasvika pamusha wenyu pano nekuda kwambuya nekuda kwambuya vamuri kuona vakagara apa vakagara pamberi penyaya vakagara pamberi penyava vabva kuroya vazukuru vavo vabva kuroyawo vazukuru vavo asi dunhu rino rakaroyiwa asi nzvimbo ino yakaroyewa zvekare vachiita semutsvene vachiita semunhu asi akanaka vasiri mutsvene mani asi havana kunaka zvachese tavabata mani vabatwa seizvozvi zvamuri Havasi kutonzwa kuchena. havana kuchena zvachose vari kudya vapwere vari kudya vana vadiki handina kureva vanee vachangamire ndati vari kuita sei vari kudya vana vadiki vachibvisa mimba. vachibvisa mimba vachiparadza dzimba dzevanhu bopoto richikonzerwa mukati memba Ya, ichokwadi panhau iyoyo ndofunga ndakatombonangana naambuya wangu nenhau yehuroyi iyoyo. kwanzi changamire ndakatombonanganawo naambuya yangu nenyaya yehuroyi iyoyi Kuti Zvino ndopata havasi. hanzi zvino havasi ndabva ndichiti iwe vabva changamire ndikati zvaru pavabva ndikabva koko vabva kwatabva kudzimba ndikati dzatabva ka- ndapedza ndiro changamire asi anditaura kuti sekuru hakuna nzira ndikati kune nzira ndiro changamire vari haundiudzi kuedza nzira kukuudzai muno kuti Changamire pavanga vachifamba ivo vanga vakuramba kuti kwamuri kuenda nako hakuna nzira. Zvikanzi iwe haungandiudze nzira mudunhu rino, famba tiende. Pese pawakatadzira tinopasvika. Iwe haungandiudze nzira kuti hakusina nzira. Kusvika tasvika papi? Kusvika tasvika pamusha unoyu. Ndichiti ambuya ava handina kutaura ndivani vani vanga varipo. Vanhu vese vanhu varipo. Kutaura here kuti ambuya ava vaita basa rekudya vana muno? Vatoti pamba patakuenda izvozvo vakadyirwa vana nambuya. Takuoneka ndovarura. Kwanzi ndakuoneka zvangu nekuti inini mashoko andakusiira ndakusiirai ndakuenda. Zvandasiya nadi. Masiya. Takudii zvangu? Makuwarura. Takuwarura. Zvichireva kuenda. Ndakutaurirai kuti ndo basa rambuya. Kwanzi ndakutaurirai kuti ndo basa rinobatwa nambuya ava. Musatsvage muroyi. Musazombotsvage kana muroyi zvenyu. Akadya vana vako. Akadya vana vako. Ndeuyu akagarapo. Akupfuurira mberi. Vana vako vakadya vamwe vana vamwe. Hanzi sumukai muchembere. Sumukai, sumukai tende. Pamusoro apo. Vane zvavakaita pamberi. Sungai tende. Sungai tende. Asi zviri kupera nhasi vachiwambo. Zvapera. Ndobva zvaperera nhasi. Kana makasununguka munongoti. Inda. Kana makasununguka. Eh eh. Hodi. Eh hodi hodi ko. Nokuya muchembere, nokuya muchembere, vanhu varimo. Hodi. Mumbamo. Eh, budai. Garai apo. Apo. Garai apo. Garai zvenyu apa imimi. Baba apo, garai baba. Garai zvenyu muchembere. Baba vapo. Baba. Garai zvenyu nechepapa. Garai vasawira pano. Garai pasi. Wazoeka muchembere. Wava ndiani? Muchembere. Muchembere. Mutupo wenyu ndiani? Inini? Eh. Ndoera shawa. Ndoera shawa. Eh. Eh, muchiona tasvikawo pano pamba pamusha penyu panapa. Eh. Tafamba ava ndisekuru Nzou. Imhondoro. Eh, muchiona yasvika pano kudai iri mhondoro. Tauya nemuchembere vakagara padhuze nemapa. Eh. Vane shayi reuroyi. Saka kufamba kwatiri kuita dzimba dzimba tichikumutsai kudai. Tiri kuinda pamba pese pavakatadzira munhu. Ndosaka Pakaroya munhu usati kutadza. Pavakaroya munhu. Pavakabata basa rese rakashata. Tiri kusvika ipapo. Saka ndosaka maona tauya nemhondoro iyi. Taura semacho akaita madhuve aya. Ndosati apa muenzo madhuve ambotaura nokuti iwe utadza kutaura. Munorota muchidyiswa. Hanzi munorota muchidyiswa. Hanzi chokwadi. Mudumbu menyu munofufutira. Hanzi mudumbu menyu munofufutira. Hanzi chokwadi. Makumbo enyu anodzimba. Makumbo enyu anodzimba. Eh, anorwadza. Hanzi chokwadi. Musana wenyu unorwadza. Hanzi musana wenyu unorwadza. Maziso enyu anobaya baya. Maziso enyu obaya baya. Musoro wodzimba. Musoro worwadza. Musana wose wopfitira pfitira uchiita seunenge unovava. Musana wenyu woita seunge unovava uyu. Moita semunhu wokuti maakushaya mhasa nehumbarukwe. Hanzi moita semunhu anenge akushaya bonde nemurume. Hanzi chokwadi. Murume wacho opota achikusemai. Murume wacho opota achikusemai. Hanzi chokwadi. Ndivava ndakuita. Hanzi ndiye muchembere iyoyo. Ndiye muridzi wazvo. Ava ndiwo muridzi wazvo. Pachivanze pano pese. Hanzi pachivanze pano pese. Paita dandaro. Hanzi paita nhandaro kuratidza kuti panotambirwa. Yevaroyi. Yevaroyi, panotambirwa nevaroyi. Wakamborizwa. Hanzi wakambozvinzwa here? Aiwa, ndisati sekuru. Hanzi kwete handisati ndambozvinzwa. Ndikati karamata nemuti uyu unodi. Hanzi muti uyu zvikati karamata nemuti umu. Taura kuti kukwira ndoshona ino. Kukwira, kukwira nemuti ndokuti karamata, kukwira nemuti uyu. Iyo sekuru vakati karamata taura shona yakavandudzika inonzwiswa nevanhu. Nhandaro. Chakurwa nedombo iwe. Ukati yeme nazvo. Hanzi ndinobvumirana nazo sekuru. Hongu. Wakazviziva sei? Hanzi wakazviziva sei? Ndikutonzwawo nemi sekuru havana zvandoziva. Kuti pamba pano pachivanze chino. Ndiro changamire. Hanzi kuti pa Kuti dai aive masikati. Hanzi pamba pano pachivanze chino zvokuti dai anga ari masikati. Zvaishata. Zvaiipa, zvaishata. Zvaishata. Hanzi zvaishata. Nezvandiri kuona pano zvaishata. Nezviri kuonekwa nasekuru zvaishata. Zvaishata. Zvaisamira zvakanaka. Musha uno hausi wega. Hanzi musha uno hausi wega. Wezinza rinogara pamukova. Wemhuri inogara pamukova apa. Vamwe vakamwarira. Vamwe vakapararira. Vakafa. Kumwari ndibatsire sei? Vamwe vakafa. Vamwe vakafa. Pamukova. Pamukova uyu, pamusiwa. Ndiwati iwe unoziva ita. Nepamukova. Iri pamukova ipapa pamusiwa. Kude saka mafambawo mati kuti mutizivise usiku uno motigadzirawo pachene sekuru kwakutotamburawo. Unganditi matimutsa tamuka hapana zvatoziva mototichenesawo sekuru kuya kwamaitako kwa matofemerwawo naMwari wenyu kuti ponesa iwavo. Amen. Hanzi ndizvozvo hongu. Hanzi handina mumwe Mwari, Mwari ndini. Ndozvandikutaura kuti aiwa ndima toita basa mativhura Eh, mhamba. hanzi musika vanhu ariko zvichireva kuti Mwari ariko. Mwari ndituruke nhasi Asi nhasi chaita- ndadi kuturuka. asi chaita kuti sekuru vauye vava vasingadi Asi zvavo ndatoona kuuya. kuti apa ka. Asi vaona kuti nenyaya dzapo regai Ndakutoda ndiuye. kuti ndimopangidza vapenyu. Vakuda kuti varatidze vapenyu vanorarama. Maita basa. Ndinotozvigona izvi. Asi ndakazvinyararira. Asi vane vakazvinyararira zvavo. Ndiri kumapako. Vari mukati mumapako. Ndisingataure nemunhu. Vakazvinyararira vasingataure nemunhu. Ndichingoti aiwa itai henyu. Vachingoti aiwa imi itai zvenyu. Asi mabasa aya tinomakwanisa. Asi mabasa erudzi urwu vanomakwanisa. Inonyadzisa vanhu iyi. Vanofumura vanonyadzisa vanhu. Inonyadzisa vanhu iyi. Vanofumura vanonyadzisa Musha vanhu. uno waita danda revaroyi. Musha uno waita kutambira varoyi zvakanyanya. Unoita nhambiro. Vanoita kutambira zvakanyanya. Mazizi anotamba pamusha uno. Mazizi hapere pamusha uno anotambira Nyangwe dai pano. vanga vari pedyo musha uno Nyango dai varidzi vemusha vataurira. uno dai vanga vari pano vaitaurwa zvekare. Ndiripo futi Kuti sekuru ndo nyaya yacho ndiri iripo. muridzi, mwana mubvana wangu mwana wangu baba. Musha uno waita nhambiro Musha uno waita kutambirwa nevaroyi. Unotambirwa ndopavanotambira zvese kuzorora Mutarise pano. muti wacho muchiutarisa kudai. Hanzi muchitarisa muti uyu Eh. Nepamusha pano kudai. nepamusha pano apa. Matambudziko. Hapana chakanaka naye. Hapana kana chakanaka. Maita Zemba sekuru. nhasi varoyi havarari mudzimba. Ha nhasi sekuru nhasi varoyi havarare mudzimba. Kuyedzerwa. Tichingofamba chete. Tichingofamba narwo Kusvika rwendo. kwameno. Kusvika taona kuti taapapi. Ehunde. Ndiro changamire. Tichingofamba chete. Sekuru achingoita basa chete vachifamba. Kusvikira zvaita se. Kusvika zvanaka. Ndozvandatovinga. Ndozvainga sekuru. Ungati mudzimu ungati tuna tuna. Hanzi mudzimu ungati Wotunairira dzinza rimwe chete. ungafambira dzinza rimwe chete kana mhuri imwe Asi muno chete. muchitambura. Vamwe vese muchitambura. Nekuda kwemhuri iyoyo. Nekuda kwemhuri iyoyo zvekare Kunyepa. hazvigone Kwete. kunyepa. Kwete. Kwete sekuru varamba. Pane riri kuitika. Pane zviri kuitoitika Pamusha pano. pamusha pano Naambuya. naambuya ava Vanozviziva. vanozviziva zvavo. Dai ndatosvikira munhu wacho aripo. Kwai nhasi sekuru dai ndatosvikira munhu wacho aripo. Ndamutsanangurira. Vamutsanangudzira vamutaurira Zviri pano. kuti zvese zviri Kana kuitika pamwana pano wenyu. kana pamwana wenyu Ane jambwa. ane jambwa ane munyama Haagoni kugara netsvimbo. haagoni kugara nemurume Ndizvozvo. Haagoni kubata Akatenda chinooneka. haagoni kuitawo zvinhu zvinooneka Taurai zvenyu sekuru. Anosemiwa. anosemwa Anoti kana ada kumira panzira apa anotuka vanhu kupfuura anoti zvinoita kana mudzimu amirawo chaizvo. panzira apa anoshaudha vanhu anopopota anotuka chaizvo Ndozvaakavengerwa ndo nambuya. zvaakavengerwa nambuya ava Kana amira anodada achidzika akanodai nenzira kana akadai. amira zvake anoita sekutsvinya Alright, ndizvozvo. Asi kana wotenderera mukati menzira asi kana otenderera zvake mukati menzira vakuru vanoti tema dzaunoita sei vakuru vanoti temha dzaunosvikira anozosvikira umbarume dzisiri dzezera rake. anozosvikira varume vasiri vezera rake Akambuya vanenge vachivadawo nekuti mbuya ava vanhu vachitodawo nekuti anofambidzana nedzimwe umbarume dzisiri dzake. nekuti anofambidzana nevamwe varume vasiri vake taenda Nhasi unoti nyo nhasi kuti nyo Sasara uko mwana usanga uchikosha zingaita. Garire zvenyu papa muchimbera. Eh. Kupi? Iye mwana wacho mukomana. Mukomana. Ndinokanganisa munhu kana patobuda kumba kwacho mhino kwaenda. Hakuna kana ari kunonoka kubuda vese vakapfeka vakadzi vemu. Kune vakadzi vane varume mu. Kwazouya muchembere. Hakuna ari kunonoka kubuda munhu wese ari kuuya akapfeka nhumbi dzake. Nekukurumidza. Muri soko murewa. Eh, tauyo nachangamire. Imhondoro vanoera nzou. Zvino zvavakwapaidzwa mazamu ese atiremberembe. Eh, muchiona tauya kudai, hombarume iripi? Gara hako nechepa. Apa ndakutoimba kuti pane dambudziko. Eh, kwazwai murume. Tati hombarume tikuya murume. Mutupo wenyu ndiani? Pane dambudziko. Ndinzou. Yewo. Samanyanga. Uya kuno. Hanzi uya kuno nzou. Uya apa. Hanzi uya apa. Mwana wangu iwe. Eh, mwana. Eh. Uyu mwana wangu iwe. Hongu. Nzou. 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 Hongu. Eh. Iya. Nzou. Ava ndo sekuru venyu, ndo tateguru venyu ava. Ndinzou. Ndiona tauya navo nanzou pano. Vari kufamba pana mbuya varipo vatinavo. Gogo ava vari paseri penyu ava. Vanoroya zvokuti hauzombozvida. Saka tiri kufamba pese pavakaroya pavakaroya pwere kunzou. Sekuru venyu ndo vari kutitungamirira. Ndosaka ndasvika Ndosaka pano. vasvika pano. Alright. Ayo tafara nekuziva sekuru. Inde. Iwe rega ndikupangire iwe. Hanzi rega ndikuudze muzukuru wangu. Kuti rose raunoda kuita muupenyu hwekwako. Kuti chose chaunoda kubata chakanaka mukati meupenyu hwako. Hachigoni kuendeka. Hachigoni kuenda mberi kana kuitawo zvinhu zvekuti unoona kuti zvaenda mberi. Hanzi hongu changamire. Nhasi kuti uite mapaipora akatsaukwa. Hanzi nhasa. Nhasi kuti uite Andofambira mudunhu rino. Ndiro changamire. Mukadzi ari kushandisa vanhurume mudunhu ripi? Rino. Rino uye achembera. Kwanzi nhasi muzukuru wangu Nzou. E, kuti ukwanise kuita zvebonde pamhasa parupasa pamubhedha nemukadzi wako. Musana wakaneta Musana wako achembera wakaneta ya mwana mudiki. wakuita semunhu akura iwe uri mwana mudiki munhu iye ari kuzvikonzera zvekurara nevana vadiki muno mudunhu rino ndimuchembere ari kusangana nemi uyu ari paseri penyu apo Hongu here? hongu here kana kwete hongu Unowa musana wake unotsimba. hanzi musana wako unorwadza muzukuru hongu Ukaona kubva musana wose uchitenderera kudai nekuenda nekumberi kwose kudai. Itsutso iyi. hanzi musana wese uchitenderera kudayo idambudziko muzukuru hamene kuti unombonzwawo sei Kuti kaka kachizvare aiwa. Manenda taikama. hanzi uyu kuti achizvara aiwa manhenda taikama kuratidza kuti Kunaka mumwe mwana. Eh, panoda umwe mwana sekuru. Kwanzi toda umwe mwana. Saka zviri kuramba nei? Hanzi saka zviri kuramba nei? Baba vakaneta. Baba vaneta. Nambuya vari paseri. Nambuya vari paseri pako apa. Adzimai venyu avo. Musakwenya musoro. Hanzi usakwenya musoro muzukuru. Uri wakaroorwa mutuku wako ndiani? Wakaroorwa nevaira nzou. Hanzi wakaroorwa nevaira nzou. Eh, dupo renyu. Soko murewa. Unobva watopedzisira newacho ndiwo wakuda kuti unge wakuita mhanda nemurume. Hanzi wacho wakudawo kupedzisira kuti wanga wakudawo kutorwawo nemurume zvekare. Wobva wakonzeresa bope mumusha mevanhu. Wobva wakonzeresa bope hondo mukati mumusha wevaridzi. Kuti vasagare vachiwirirana. Kuti vaviri ava musagare Kuita muchiwirirana. masa ite mupatso. Kuti pabonde penyu muite mupatso zvichikonzerwa nemuchembere ari paseri penyu uyo. Uyo. Muchembere akagara apo uyo. Ndiani nyaya iyi? Ndiani nyaya yese yokuti munogona kuvhiringidzana mukati memba yenyu Mudunhu kuti bonde renyu riende kure kuti agowana Iye. mawiriro. Iyeye ari paseri. Iye muchembere akagara paseri apo uyo. Ndiani nyaya idzodzo? Ndiye ari kuto- Mudunhu ripi? Ndiani nyaya idzodzo mudunhu rino. Ndosaka ari kufamba achiguguza. Ndosaka ari kufamba achikugogodzirai usiku huno. Wakazvakwa muzinza rechivanhu iwe unoriziva iwe. Hanzi wakazvarwa mudzinza rechivanhu unozviziva here? Hanzi handizvizive changamire. Ipapa nhasi uri kuchema repfuma. Hanzi ipapa nhasi uri kuchemawo mari kana repfuma. Hanzi raari kutorangarira iko zvino kuti achimuka rengwanana ane munhu ari kumutambisa asi hakupi. Hanzi izvezvi uri kutorangarira kuti mangwana pane munhu ari kuda kukupa mari asi haakutambidzi. Watorangarira kuti anokutambidza asi hakupi. Hanzi chokwadi changamire. Ari kunyepa. Hanzi ari kunyepa munhu iyeye. Mhepo dzigere pari dzisingadi chakanaka. Hanzi mhepo dzigere. Dzasekuru dzikwedu kuwaira nzou idzi. Hanzi idzi hadzisi dzerudzi rwekwedu kuwaira nzou asi mhepo dzigere. Dzadzekurudzi kwedu waira nzou ndokukwidibira. Hanzi dzadzekwedu kurudzi rwevaira nzou. dzisingadiwo chakanaka ndo dzinozokwenzva matuzvi nemarara hanzi ndo dzinozodhonza matuzvi nemarara dzotunhaidza vakaipa dzotungamidza vakaipa nanhasi nanhasi uno asi ndomusira rakanaka asi hanzi ndokusiro rakanaka kuti uone simba revaira kuti uone simba ranasekuru vako uchatambidzwa fuma uchatambidzwa mari iwe uchatambidzwa nei Regwati repfuma. Kana atambidzwa repfuma ndoti gorokoto ichi. Hanzi kana watambidzwa mari yawo pfuma ndoti sekuru vako ndoti wokagorokoto mzukuru. Manje ake akatungamirirwa. Hanzi maoko ako aya akatungamirirwa aya. Akakomborerwa. Akakomborerwa ane chipo. Achashava. Uchashanda uchashava. Asingambosiya zvemeso meso. Asimbosiya zvemeso meso mzukuru sekuru vaenda.